Ine dzidziso, ine nhungamiriro yekutipa gwara reupenyu. Ndipo patinoona ana sekuru vedu ari masvikiro nemapositori, topa kumatendo kuvayera shumba vatidzidzisa nekutipawo gwara iri. Ndiyo ine dzidziso, ndiyo inotipa isu gwara reupenyu. Ndipo patinowana vanasekuru nemapositori vachitipa gwara reupenyu, togopawo matendo kuvaera shumba vakatidzidzisa nezambuko racho. Ndiwo akatipa vabatsiri ava, vatipa vabatsiri tigove nedzidziso. Unganyime mupururu. Musha hauna haranga here? Musha hauna haranga here? Tokumbira kakunemi nhai mudzimire mabereka ana amutina mupururu kanhai mukanyayo mandibaya. Tinokumbirawo, tokumbira gwara reupenyu, iyi dzidziso kune vanoterera. Uku kutoshora unozvifarira nzira idzi. Kazwai kazwai, mhuri yeZimbabwe, makadini mhuri yeZimbabwe? Tototanga chiti Kisimusi box. Ehe, toziva kuti vanhu vazhinji muri munzvimbo dzakasiyana siyana, muri kufara, muri kutapirirwa nairoka zororo reKisimusi, tichigadzirira goredzva. Rangu zita ndinonzi Andrew Neshamba. Semazuva ese tinokukurudzirai kusubscribe kuDrumas Media. Drumas Media, taking you to another level. Nhasi tiri pane rimwe level, nhasi rarimwe zuva. Muchirongwa chedu chanhasi tiri kunzvimbo yekwaMurewa, ehe, kudhuze nekunonzi kwaNhakiwa. Ndo kwatingati ndo kwatiri. Ehe, kune hama yedu yaita dambudziko remakumbo. Ehe, kuti tikwanise kutanga takutaura ichi zviri kufamba sei, aa regedzai muzvinzwire. Moona chatinokumbirisa zvikuru mhuri yeZimbabwe kuti katinge tichibatana kana tapinda mumatambudziko akaita saiwaya. Vane zvekudya mobatsira ka, vane dzimariwo dzekuti vabatsirikane. Munozviziva zvinoitika kana urwere uchinge wapinda mumba, munoedza kubatsira nepese pamunogona. Vane mari dzekutumira, aiwa kamubatsira. Tokumbira zvakare vana sekuru, vana mbuya, madzibaba, vese vanoziva kuti vanokwanisa kunge vachibatsira dambudziko rakadai so, motibata, musazeze. Nhamba dzedu semazuva ese ndidzo dzamuri kuona pachivhitivhiti. Munotibata panhamba idzodzo. Aiwa ka, isusu chedu kukusanganisai nevanhu ivava, mokwanisa kunge muchivabatsira. Mass Media ine dzidziso, ine nhungamiriro yekutipa gwara reupenyu. Ndipo patinoona ana sekuru vedu ari masvikiro nemapositori, topa kumatendo kuvayera shumba vatidzidzisa nekutipawo gwara iri. Ndiyo ine dzidziso, ndiyo inotipa isu gwara reupenyu. Ndipo patinowana vana sekuru nemapositori vachitipa gwara reupenyu, togopawo matendo kuvaera shumba vakatidzidzisa nezambuko racho. Ndiwo akatipa vabatsiri ava, vatipa vabatsiri. Tigove nedzidziso. Unganyime mupururu. Musha hauna haranga here? Musha hauna haranga here? Tokumbira kakunemi nhai mudzimire mabereka ana amutina. Mupururu kanhai mukanyayo. Mandibaya. Tinokumbirawo, tokumbira gwara reupenyu. Iyi dzidziso kune vanoterera, uku kutoshora, unozvifarira. Mass media ine dzidziso, ine nhungamiro yekuti pagwara reupenyu ndipo patinoona ana sekuru vedu. Kutanga ndokwasa mhuri yeZimbabwe, zita rangu ndoitwa Martha Muchenje. Ndinogara mubhuku rekwaJero kuZumba kuri kwaMurehwa. Takasangana nedambudziko rambuya vedu rekuti vakatanga kurwara muri kupera kwaJuly vachingoti makumbo angu ari kupisa pasi petsoka. Makumbo aya apisa pasi petsoka takamboenda nawo kuchipatara. Taenda nawo kuchipatara vakasvika bvongopiwa mapiritsi nemishonga yavakapiwa batadzoka nawo kumba. Tadzoka nawo kumba takagara nawo ndofunga tingangoti kwemwedzi vachingoti makumbo angu ari kuita sei ari kungopisa ndozvataiziva kuti makumbo avo ari kupisa but tati garei garei mwedzi miiri mitatu pamberi vakabva vatanga kuita sekuti makumbo aya akatanga kuita kunge zvigurumwe zvavo zvine urwa zvigumwe zviya zvaita kunge zvine urwa vakabva vatati musi wekutanga chigumwe chiya chakaita kunge urwa huya uya huda kubuda hwega ndokubva tavatushura kari kasiyamwa kegumbo ravo reruboshe kasiyamwa kaya takatushura chakatinetsa ndechekuti paibuda zvinhu zvaita sekunge zvinyama nyama zvaita kunge zvakaora but makumbo aya achiratidza kuti ane urwa hurimo ndokubva tavasiya vakadaro ndokubva tagara tagara takazoshamisika toona makumbo aya chigumwe chihombe chegumbo reruboshe ndo chakabva chatanga kubuda honye saka chigumwe chihombe chiya chichidyika chichipera kasiyamwa kaya kakabva kadambukawo nekuti kaibuda honye pamwe chete nechigumwe chihombe kasiyamwa kadambuka gumbo riya rakangoramba richingotambudza richingodya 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 kusvika dambudziko riya rakakura zvekuti mbuya vakanga vasakwanise kutsika pasi kana kudii ndo zvangosvika zviripo nanhasi kuti makumbo aya ari kungochinjana rimwe racho raakutedzera zvaita rimwe kagumwe kenumber 2 kegumbo rerudyi kaakubudawo honye kusvika dambudziko riya riya ndo riripo nanhasi. Tinotenda. Asi sekufungidzira kwenyu mungati chii dambudziko riri papi uyezve vekuchipatara vaitiwo dambudziko riri papi? Ah, vaitsanangura vamwe vaiti ishuga vamwe vachiti pamwe makumbo anobva pasi saka isusu takatadza kunyatsoziva kuti kuti chivanhu here kana kuti chii chakaitika pana mbuya vedu. Kutanga ndokwasa mhuri yeZimbabwe, zita rangu ndoitwa Martha Muchenje. Ndinogara mubhuku rekwaJero kuZumba kuri kwaMurehwa. Takasangana nedambudziko rambuya vedu rekuti vakatanga kurwara muri kupera kwaJuly vachingoti makumbo angu ari kupisa pasi petsoka. Makumbo aya apisa pasi petsoka takamboenda nawo kuchipatara. Taenda nawo kuchipatara vakasvika bvongopiwa mapiritsi nemishonga yavakapiwa batadzoka nawo kumba. Tadzoka nawo kumba takagara nawo ndofunga tingangoti kwemwedzi vachingoti makumbo angu ari kuita sei ari kungopisa ndozvataiziva kuti makumbo avo ari kupisa but tati garei garei mwedzi miiri mitatu pamberi vakabva vatanga kuita sekuti makumbo aya akatanga kuita kunge zvigurumwe zvavo zvine urwa zvigumwe zviya zvaita kunge zvine urwa vakabva vatati musi wekutanga chigumwe chiya chakaita kunge urwa huya uya huda kubuda hwega ndokubva tavatushura kari kasiyamwa kegumbo ravo reruboshe kasiyamwa kaya takatushura chakatinetsa ndechekuti paibuda zvinhu zvaita sekunge zvinyama nyama zvaita kunge zvakaora but makumbo aya achiratidza kuti ane urwa hurimo ndokubva tavasiya vakadaro ndokubva tagara tagara takazoshamisika toona makumbo aya chigumwe chihombe chegumbo reruboshe ndo chakabva chatanga kubuda honye saka chigumwe chihombe chiya chichidyika chichipera kasiyamwa kaya kakabva kadambukawo nekuti kaibuda honye pamwe chete nechigumwe chihombe kasiyamwa kadambuka. Gumbo riya rakangoramba richingotambudza, richingodya, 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 richingodya kusvika dambudziko riya rakakura zvekuti mbuya vakanga vasakwanise kutsika pasi kana kudii. Ndo zvangosvika zviripo nanhasi kuti makumbo aya ari kungochinjana, rimwe racho raakutedzera zvaita rimwe, kagumwe kenumber 2 kegumbo rerudyi kaakubudawo honye kusvika dambudziko riya riya ndo riripo nanhasi. Asi sekufungidzira kwenyu mungati chii dambudziko riri papi, uyezve vekuchipatara vaitiwo dambudziko riri papi? Vaitsanangura, vamwe vaiti ishuga, vamwe vachiti pamwe makumbo anobva pasi. Saka isusu takatadza kunyatsoziva kuti chivanhu here kana kuti chii chakaitika pana mbuya vedu. Ari masvikiro nemapostori topa kumatendo kuvayera shumba vatidzidzisa nekutipawo gwara iri. Ndiyo ine dzidziso, ndiyo inotipa isu gwara reupenyu, ndipo patinowana vanasekuru nemapostori vachitipa. Tanga ndinotanga kukwazisa mhuri yeZimbabwe ndichichema pamberi pemhuri yeZimbabwe. Ndirini Timothy Kufa, mwana wehanzvadzi yavo mbuya varerapa. Hosha yandisi kuziva, ndakangwereka ndofonerwa nevana, uyai sekuru muone zviri kuno. Shuwa ndakasvika pano ndikaona kwenga gumbo rapera, honye dziri kungobuda. Tikamhanyawo mataimhanya, hapana chiri kubatsira. Tikati timboenda navo kumaprivate doctors, taenda navo votestwa shuga, zvikanzi aiwa shuga iri panormal ndeyemunhu wese. Tadzoka, zvimwe zviri kungopera kusvika nhasi rabatira futi rimwe. Saka naizvozvo ndiri kuchemawo kumhuri yeZimbabwe, vanogona kundibatsira vandibatsirewo. Zviri kundishungurudza kupera kuri kuita atete wangu makumbo, ndakatarisa ndichicheka nyama ndichiviga yemunhu mupenyu. Saka ndachemawo rubatsiro kumhuri yeZimbabwe, nyangwe ane zvaanazvo zvaanogona kundibatsirawo nazvo, kana chikafu, kana imari, kana iyi vanokwanisawo kuti vanorapa zvichipora. Chichemo chandiri kuisa kumhuri yeZimbabwe kuti indibatsirewo. Ndofunga naiyayo ndinongoti ndipapo muno mandogara ndemajero muno muzumba machief Nyajina. Ndoti kwaziwai mhuri yeZimbabwe, ini ndonzi Ishe Mutome, ndiri muzukuru waambuya vanonzi Grace Kufa. Ambuya ava ndindaigara navo kuno kuku. Saka dambudziko raambuya zveshuwa matsanangurwa zvaitwa ndiwo matangira zvakaita sei zvakaita. Takambofambawo tikambozamawo, takaendawo kuma private doctors. Patakaenda kuma doctors takasvika, takaenda tichiti gumbo rine honye. Tasvika kuna doctor, doctor kwakacheka wakageza wakaita sei, hatina kana honye kana hwani yatakawana pagumbo riye. Tazobva ikoko tadzokawo after 2 days, honye dzanga dzai dzazara. Saka zvinhu zviri kutishungurudza, zviri kutishamisawo kuti chii. Tambozama, tambotraya kumbofambawo kwatiri kumbodzwawo nevamwe, asi chiri kufamba chaicho chaicho hapana. Saka tatiri kukumbira kumhuri yeZimbabwe, kana kune vanokwanisa kubatsira, kukwanisa kubatsira, either kubatsira nemari, either kubatsira nepfungwa, either kubatsira vanokwanisa kurapawo, kukwanisa kutibatsirawo. Hatina hedu zvimwe zvandingataure zvakawanda, asi zvinhu zvacho tazvitadzawo, tichivaziva kuti chii. Ndatenda zvangu. Gwara reupenyu tokopawo matendo kuvaera shumba vakatidzidzisa nezambuko racho, ndiwo akatipa vabatsiri ava, vatipa vabatsiri tigove nedzidziso. Unganyime mupururu musha una haranga here? Musha una haranga here? Makadii mhuri yeZimbabwe? Inini zita rangu ndinonzi Never Kufa. Ndiri mwana waTimoti abva kunotaura. E, tine handina zvizhinji zvekuti ndingataure nekuti zvataurwa zvese zvizhinji ndo zviri kuitika saka tikutadza kunyatsoziva kuti atete ava maitiro avo chii chiri kunyatsotambudza mukati menyama neropa ravo kuti chiri kuitika chii nekuti tese tafamba kuzvipatara kwatinombofambawo tichimbodaro darowo tichida kuziva kuti chii chiri kuitika hakuna chiri kubuda saka nanhasi uno tiri kutongotambudzika kutadza kuziva kuti chii chiri kuitika saka inozvi tatoona imimi masvika kudai so tinotofara tichiti zvimwe tawanawo rubatsiro kumhuri yezimbabwe kunowanowanawo chaanenge awana ane chibage ane mari ane chii zvese izvozvo tinozviita kuti tigone kunobatsirika nekuti zvese izvozvo zvakatoomera isu pakati pemusha uno tinotokumbirawo rubatsiro kumhuri yezimbabwe kuti anenge anayo agone kutibatsirawo kuti zvigone kuita sekudaro zvisanoperera ipapa patasvika ipapa ndinokutendai mhuri yezimbabwe ino ndataura zita rangu ndonzi neva kufa ndiri muzukuru waatete wakarara ndinotenda mhuri yezimbabwe ndinogara kwajero mhuri yezimbabwe ndofunga nhau yataurika pano mainzwa ehe vari kutaura kuti vakamboenda kumadhokotera asi eh, chakabuda hapana ndinozviziva kuti panguva ino vakawanda vanobatsira angave manesi angave madoctors vanoziva dambudziko rakadai ndimi kamakaverenga mabhuku ndimi e, munoziva kuti kana mwiri wadai so zvinenge zvichikonzerwa nezvakati eka tinokukumbirai ka motibata e, touya kwamuri ka muedze kubatsirawo dambudziko rakadai kana ndimi vana sekuru munorova hakata aiwa rovai kamutitaure kuti chii chanetsa chatinoda upenyuka e, upenyu pekupedzisira ndihwo hwakakosha kana muchindinzwa vana madzibaba vana madzimai eka ndimi munobatsira batsirai eh, mwana wenyu ashupika ehe rangu zita andinonzi Andrew Neshamba ndinovimba e, tichawanawo vairi kana vatatu zvavo vanotiwo aiwa isusu tinoda kubatsira Ah, mhuri yezimbabwe ndofunga muri kuzviona zvinonzwisa tsitsi e, ndigogo grace uh, kufa e, vari kutambudzika nedambudziko remakumbo hanzi vaizvifambira zvakanaka-naka e, kuzosvika makumbo avo atanga akatanga achipisa e, ndopavakazopedzesera e, achiita honye e, semanzwiro amaita zvakare e, vanogara navo vari kutaura ivo kuti e, pavakaenda navo kuna chiremba vachinotaura kuti makumbo avo ane honye chiremba akashandisa nemishina nemishina hapana kana honye 1 yakawanika vachidzoka kumba dzakabva dzatotanga kuwandisa honye ende semaonero amaita makumbo aita kupera patosara mabhonzo e, tingati fresh yese hapachisina ndizvo zviri kuitika akuita kunge makumbo akatsva semaonero andaita e, dai kuri kunzi vachitaura kuti vakatsva taigona kuziva kuti idambudziko rekutsva asi hanzi zvakabva pasi zvakangotangawo e, kunemi vakaita zvikoro e, zvekurapa ndimi munoziva kuti dambudziko rakadaro e, chii chinenge chaitika ndezvipi zvakare zvinoda kuitwa takukukumbirai isusu vedrumas media kuti mubatane nesu ka mupe rubatsiro tinotenda zvikuru mhuri yezimbabwe nerubatsiro rwamuri kupa eh, sekutaura kwandamboita takaburitsa documentary repaepworth vanhu vachinwa mvura yakasviba iye zvinezvi tawana munhu one ari kuuk ati aiwaka inini hangu ndakuda kudrilla one bore ndinokwanisawo kuita izvozvo tichipa kutenda zvakare ndofunga makationa paya tiri kuchiredzi ehe eh, kuna gogo vaya vekuburitsa eh, vanhu vakange vatorwa nenjuzu kwe46 years munhu ari mumvura nemumwe we11 years ari mumvura vachitaura kuti aiwa handina chikafu chekuvapa vanhu ivava uyezve vanofanira kutora nguva eh, kuti vange vachidzoka kuita vatano kuti vange vachidzoka vachikwanisa kutaura sematauriro anongoitawo munhu wese nekuti pari zvino havasi kugona kutaura ehe saka e, ivavo zvakare vakachema vachiti tibatsireiwo e, nezvekudya e, tibatsireiwo e, nemvura tibatsireiwo iye zvino zvindoda kukuzivisai mhuri yezimbabwe kuti tine e, chimwe chizvarwa chemuzimbabwe chiri kusouth africa vakati e, inini hangu zvezvidhina zvokuvakisa imba handina asi chandokwanisa kuwanawo masolar panel pari zvino musha wagogo wane masolar panel e, chiri kudiwa mabhatiri ka acho ekuti musha uchiti ngwee. Ehe, vamwewo ndivo vakatumirawo zvekudya, asi zvekudya e, ndinoramba ndichitaura kuti zvishomanene mukatarisa mhuri ina gogo vachichengeta e, ivo vaya e, hama dzeavo vakaburitswa e, mumvura vese vari kutaurwa kunzi varombo zvikurusa ende havasi kukwanisa kuwana mombe dziri kudikanwa e, kuti E, gogo vange vachibhadharwa nebasa ravakaita iro riya. Saka mhuri yeZimbabwe tiri kukumbiraiwo zvakare kune avo vanokwanisa, ehe, munge muchibatsirawo avo vari kufanira kubvisa mombe, kamuvabatsirawo. Kana ukabvisa mombe 1 pamombe 12 dzinenge dzichidikanwa, e, tinenge tichiziva kuti tasarwa ne11. Hanzi nagogo hazvina basa nyange usiri weukama, as long as wauya uchiti uri kubhadharira uyu, ehe, unenge watobatsira zvikuru. Ndo chichemo chatiinacho zvakare nhasi mhuri yeZimbabwe. Tiri kuno kwaMurewa tichiti aiwaka, dambudziko ragogo mariona, dambudziko ragogo marinzwa, manzwa zvataurwa nemhuri, vari kuda rubatsiro. Ndinokuzivai mhuri yeZimbabwe muchibatana nevamwe munguva dzematambudziko, munguva dzekurwarirwa, munguva dzekunge zvinhu zvisina kumira zvakanaka. Naizvozvo ndiri kutarisira kuti nhare dzichange dzichirira muchiedza zvakare kubatana nesu. Tinokupai nhare dzavo, e, mobatana navo muchivaudzawo zvamunokwanisa kuvabatsira nazvo. Zvinenge zvakanaka chose kuti kana paine arikuda kubatsira abatsire direct kwavari, nekuti mukada kutumira kwatiri isusu panozotanga zvakare dambudziko rekufamba kubva Harare tichiuya kunoku. Munotozoona kuti kana chiri chipo chidiki diki, e, mafuta anenge avapo achida kushandiswa anogona kunge akawanda kudarika chipo chamunenge mapa. Saka zvinenge zvakanaka chose e, kuti munge muchibatana nemhuri iyoyi. Ndichipa kutenda vese vatanga vanga akatibatira mushina wedu nhasi, Leticia, aiwa basa wagona mwana wamai, e, ramba wakadaro. Chihera vakaenda kuChristmas, Tando akaenda kuChristmas, ehe, tongoti idyai huku muchifara, musakanganwe kuna mangwana. Idyai, farai muchiziva kuti mangwana aripo, uyezve muchiziva kuti January is just around the corner. Mune Zimbabwe, anga ari mafaro edu kunge tichitandara nemi muzuva ranhasi. Uyezve ndinofunga manzwa dambudziko rakasanganikwa naro, riri kusanganikwa naro nemhuri ino. Vanoda rubatsiro. Ngatibatanei semazuva ese, mhuri yeZimbabwe, tinge tichikwanisa kubatsira pese panenge pachinetseka vanhu seizvozvi zviri kuitika. Ndiri kufara zvikuru muchirongwa chedu chatakaburitsa cheEpworth, dhamu rekuEpworth. Ezvezvi kune mumwe atibata achiti aiwa, ini ndokwanisa kucherawo 1 chibhorani. Ndo Zimbabwe kaya tinoda. Uyu akachera 1, uyu akachera 1, uyu akachera 1, uyu akachera 1, tatione zvibhorani zvingani? 4. Iye zvinezvi takutaura kuti 1 down, 3 to go. Ko ndo development kamunyika, hakuna inodarika iyoyo. Tingatuke hedu kuti he, hurumende yatadza, hurumende yagona, nhingi akadai, nhingi akadai, asi hakuna kwatinosvika nekushaudhana. Development idevelopment. Kana uchikwanisa kuunza development, ngatibatanei ka. Asi bamba neni nhasi Chihera havapo, asi bamba neni toona kakuti takwanisa kunge tichikunda kuti tive muZimbabwe yatinotarisira, Zimbabwe yaunotarisira, Zimbabwe yandinotarisira, Zimbabwe yatinoti ndorudadiso. Tisangoita zvokuti nhingi atadza, nhingi agona, nhingi ari kudai, nhingi dai adai adai, taita nhingi, nhingi ndiye anodai. Aka development inotanga newe, development inotanga neni. Ngatibatanei mhuri yeZimbabwe. Rangu zita ndinonzi Andrew Neshamba. Ngatisanganei zvakare mune zvimwe zvirongwa senguva dzese. Don't forget to subscribe to Drumas Media. Drumas Media, taking you to another level. Goodbye, my friends. Goodbye, my friends. Wakamboonana, tichazoonana nerimwe zuva, hama dzangu. Goodbye, my friends. Goodbye, my friends. Wakamboonana, tichazoonana nerimwe zuva, hama dzangu. Ini ndokuenda kubasa kwangu. Iwe makiwe mukaranga. mama ngizobuya, Thula mama ngizobuya.